Ruzhinji rweZimbabwe ruri pakuchema nekushaya kwamutsa Mangombe, mutyairi wezvimotobhaiki uyo aive nemukurumbira aizivikanwa kwazvo paTikTok, apo paaiposta mavhidhiyo ake achichovha mudhudhudhu wake. Vanotaura vanoti Mutsa akafa mushure mekunge mudhudhudhu wake wabonderana neimwe motokari iyo yaakatadza kunzvenga yaiovateka iri muoncoming. Mutsa akakuvara zvakaipisisa, izvo zvakaita kuti afire pasport. Vamwewo ndo vanoti mukomana akatambwa yekwaJinimbi nevanhu veZanu-PF, so zviri kunzi akaurayiwa. Rufu rwaMutsa rwasiya vaaichovha navo midhudhudhu neshamwari dzake vakaudzwa mwoyo. Vazhinji vaenda kumadandemutande kuti vataure mashoko enyaradzo avo, vachimurangarira semutyairi aive ari dedicated uye aifarira mutambo uyu wekuchovha midhudhudhu. Rufu rwaMutsa rwapa chenjedzo kune vatyairi kuti vachengetedze mitemo yemumigwagwa, kunyanya vezvemidhudhudhu, vachiti kumhanyisa midhudhudhu kunofanirwa kuiswa speed limit yepasi-pasi. Vatyairi vedzimotokari vanopikisa kuti midhudhudhu inowanzokunetsa kuona mumarearview mirrors, zvichiwedzera njodzi yetsaona mumigwagwa. Zvichakadaro, mune chimwe chiitiko chinosuruvarisa chemumugwagwa chakaitika gore rakapera chetsaona yemotokari yemushakabvu Kudzai Keita. What has caught people's attention is that his wife Lonlisha survived seemingly without a scratch. Lonlisha akapona munjodzi iyi asina kana vanga zvaro. Iyi njodzi yakauraya murume wake Kudzai naamai vaKudzai. Vazhinji vafara chaizvo kuona kuti ari safe. Vamwewo ndo vazenge voita mafunga-funga zvirehwa-rehwa nezvetsaona iyi pavaona stori yake yaaposta paInstagram. Zvisinei, tinoti rest in peace Mutsa.